Dama. Icho kwa dimri ya Zimbabwe rivanda pinda ndiri mkati mekupinda mkati mekutanga chirongo apo shongona segment party 1 ndiri mkati mekure vanhu kutsudzura dziri kuitika matimba na wose nyika ino mori ya Zimbabwe nyaya ndiri kutanga naye pano hinya yakaitika mkati benzimbo yemagunje hina amai vakanga varipo vari mkati mekure vanhu kufuva bara vana vavo vana vakadzidza vana vakaita zvakawanda nanhasi uno kune vari kushanda mabasa ipa musoro anozivikanwa vamwe vachitombo miririra nyika mune zvimwe zvikamu ungave mutambo angave mabasa yekutonzidzwa kana kuchinzwa kuenda kuZimbabwe kutomira vamwe vanotore nemazita asi zvakaitika kuti paigara mai ava vanhu vairwadzwa zvikuru sei imba yaitogona kuti onika kuti izvo yakatotsigirwa imba but vabereki vaine vanhu yes zvazoitika ndezvekuti amai pavakarwara vakarwara zvokurwara zviya asi amai vakatora nguva yakareba vachiratidza kuti ivo vari kukundikana kuti mwari avetore amai vakapera kusvika vapera kusvika vapera kusvika vapera vanhu vakaunganidza vana kuti izvo hapana here munhu ane chigumbu naamai ava vana one by one uyai mupupure Mushitaura na mewe, nukuti nguwa ya shika panama ya awa Ndeye kuti hakuna muna noti afe Batitika chesa sovari, mapiri rawa ita Nenguwa ya watura Chaka chesa ra izu chete kutaura Bati mwata sa nyama zao, mewe noti za pera Hapana ya repeti na kwalisa kubata Paka ita mwa profita Kana kuti wechukuru wakatiswa Tora iwa na mama ya awa Vau ya wakari apa Vapupuri nukutaura na mayu awa Kana punish nukutu kutiba zorori Mayu awa wa zorori Tenyo roshu wili benifo Wakachuwe mba kimi ni kiasha Ho! Muno zvoti vabereki vakabereka vana vanenge vaine tarisiro yekuti ramangwana ndo vakuchengetwa ndizvozo asi amai ava pama next don't room kati nawo kutaura nawo vaitaura nyaya dzekuti inini ndoita here nyaya yekuchengetwa nevatorwa kana ndema next door ini ndine vana vana varipo vana varipo vane mabasa pamusoro soro vamwe vari kunze kwenyika vamwe vanozikira mabasa avo nhamba yevana kawanda iri mukati memadhorobha bati kuti ndinozvo ndiri kutambura kunoko shuga chaende kupiwa kana kuti kutopiwa umwe munhu panext door ende munovabikira ende munovacherera mvura bati zvakazoitika ndezvekuti izvo pane munhu akanga aripo parufu amai avaita sei vashaika amai vakazoshaika vashaika kudaro amai vane munhu wavakaudza iwo kuti ndiri kukumbira kuti kana ndafa pano handizivi nzira yandichishandisirwa ndinogona kuendeswa kuchipatira zvokunzi ndaisiwa mumochari asi ndaikumbira munondiudzira sabhuku ndiwo wandichatora sekuti ihama yangu munomu nehama kwandakaberekwa inini vanouya apo neapo vanoti mwana wedu ari kumba kuvakwasha asi handidi kuiswa mumochari one Kana zvaikona nokuti ini ndirikuona kuti ndakapika jere kare ndakafa kudhara mweya wamwari uri kuramba kubuda but ndakafa kare ndichingonzi ndazorora chete veduwe ngatichocherirwa pasi zuva iroro zuva iroro hey andidi kuona asi parufu rwangu andidi kuona mwana wangu anosvika achichema achiti auya kurufu rwangu tarasikirwa ndarwara ndatambura nenzara Mandinorara munguona imba yandirikutofuka chainhasi kana zvikanzi pano rufu pano panhasi tinotosvika kuti kukanaya vanhu vanondichema vari pai hapana kana dzimba hapana kana dzimba asi vana varipo vana varipo saka kana ndichinge ndafa handisi kuda kutambudza imimi vanhu vakandibatsira handidi kutambudza vanhu vaigara neni ingonditora ingo yekukamuta hama yangu chete nditore inguva iyoyo mobva manondiradzika so hama ya amai ava wechirume inova anzvadzi yavo Yakabva yasvika. Ikataura ikati sisi wangu. Rega nditaure mashoko ndichiti ishungu dziri mamuri asi muri munkuru. Hatikwanisi kuti mafanhasi tokuviga inhasi. Nzira yekukuchengetai mumba inzira yekutopa respect kuti timboswera tichirangarira nezvenyu mubva maenda kunovigwa. Akuchikumbira izvi ndini. Kana muine shungu kana godo nezvimwe zviri kurwadzai tsvagai pangomba kuzvisa but tichatevedza tsika yekuti tikuvigei hatiri kukutorai senge munhu anhongwa muroad right. kukurasai kunyange maitambura but hamuna kunhongwa muroad isusu hama dzenyu tauya pano muri kutambura nekuti siri kuti isuwo tine kweduwo imi mune kwenyuwo but takatiratirise kuti vana venyu vachakuchengetai but aiwa vati vaine misha yavo chisiyana nawo ivo vana vanga vachigumbukirwa nahamai nyakubereka kuti havasi kundichengeta vanganiko 5 3 boys 2 girls yeah apana chiri mwana vese vakabereki vadaro amai vachibva vashayika amai vashayika baba pati patinonzwa chivanhu chokuti zvimbo zvinhu zvinotaurwa nemunhu akafa kunyangwe afa azvimbo zvinhu zvinoitika amai vafa amai ava vakambenge vaine mukomana
Nukuti amai wavewe ni mombi. Okay. Bado shanga wavewe ni mombi. Zaidi kwa nisa kutorima. Saka amai baka to gumava kunzi nungu murume. Ininda kushikupa ima na wangu. Alright. Ima mchua kwa nisa kuenda kumunandiriga. Ndokupa ima na wangu. Ndokurimira ika na eka wani echipagi. Mana wangu achifuza mombe zenyu. Saka mombe zenyu. Ndika zisarisa kubi. Kumunda kwangu nishirima o. Ia chitichengeta. Asi yeka atirikurima kumunda kwenyu. Tinuari chikusakuri ya isusu. Okay. Ziasi mungu tuwa munu. Because kusakura. Abagumi. Kufamba. Banu kugara pamba. Mombe zenyu kuchengedwa. Manga wani mombe zenyu wana utetu 7. Wanga bakula say mama. Maya wakulwa 87. 87 yes. Right. Munu akura. Right. Right. Vadaru. But anjati ii. Yaka tos mboshezi kwa kundiswa. Ava nduwa kuchengeta mumba. Kutoka na pana suti kama mwana mutoro wake but ndiyari kundibatsira achengeta chi achichengeta mombe right parufu ana vauya vanzi kuti amai vashaya mwana wokutanga achiridza mere achida kupinda mumuyadi ndofadona ha so pakadona vanhu vakafungidza kuti kurwadziwa nekufa kwaamai uh-huh. Ah ndiye zindi zitakurai munhu takurai munhu mukoma KB munhu achitakura kunzi endai munomuisa mumba pamvuri pamvuri andirika imba yagara mayangairwa nemuisa mumba ndi so mumba mamai vake ndomanga mune chituna nguva yakapinzwa mwana mumba omu mumba ndobva macharirima bo ndokuonekwa mumvuri zemvuri kubva pakofini kuenda pachirivichemba kuti vanhu yamuno zvaitika vanhu vakaenda ah no zvaitika sezvo kunzi pangumbo ndozvanzi budisa mwana wepanze mwana achikoburiswa panze mumvuri uchibva wapa chiedza mumba baba ya Pakana risikwa pa mvuri pae pae, achibva uya masoswe, anonzi mashingishingi. Hmm? Mashingishingi murume zimabwe unoziva, anofamba ari black akateverana ayaya. Masoguru. Ekuti ukatsika one, anouya yese achiungana ipapo. Ndokutanga kuenda pamwana. Mwana nekutanga kafenda. Aita singa arikugomera ari kure, vanhu achizama kuita zvekumudira mvura kuti masoswe aite sei, asaende pari. Ndokuburiswa kunze kweyadi. Zuva iro rakaswera, hakuna umwe wana vakauya. Kwa kuma 5 kumaneru. Vakabva vauya vamwe vana varipo 4 vese nemotokari yao one ane motokari but vese vakashandisa one chi motokari one motor ichipinda muyadi kuda kupinda muyadi vhiri chibvira ponja one sikanzi ah ngatichisiya moto apana pandirika tofamba netsoka zviri posta tochese tatosika ndikupinda muyadi vachipinda muyadi mwemwe one mwanakomana ndivadona hai so vapinda muyadi mwemwe adona zvikanzi ah Pana pari kati kati wawuza wanawa. Sa wira abadonzi. Zo waka uzo nifrontu ushita ule. Ndo fatila ule. Vana tukuna murugudona. Imi mangami sipo imemo. Uyaduna ndo wechitu. Ataka kusika wanawa. Uyadase uti. Adona. But my venue waka taula mashokopano ekuti. Kana ndafa. Musa shike nukutima kagira musinga itese. Musinga shike. Bako mana yuku doroba doroba. Pane wana angaripo ipapo. Kwa kupata sa wira uyakula uyo. Kwa kutaka kumuruisa. Hanga tare mashoko kada ruko ndiri chine kunani kuna mai vangu ndau chema mai vangu inini uri kundirabiza rizo chema mai vangu sawira kati aiwa inini musandirwisa ndiri kutaura mashoko andakaita sei andakasenda udzo dzimwe dzenguwa ndikasetaura mashoko aya zvinogona kudzuka kwandiri asi ziva izvi pano mwana 1 apa uya pano adona iko zvino zvipa masvika 1 adona saka tiri kuzese pano zvizvo zvetika pano mukomana aenda kunogara pamumvuri Vanhu vari kuvashiva bata maoko nekuti vanhu kunyange zvakataurwa kana masviki vachikuziva kuti uri mwana avari kuzokubata maoko vaigara batwa maoko ndokubva mombe dzakadzaenda kumafuro wani mombe kubva kumafuro kune imwe mukomana uya mukoma KB wokubata asahwira ndiyo ndokusvika ndokunakurwa nemombe oh akagara pasi akapfeka jean trousers jean kubatwa nemombe kusumudzwa nemombe musenga kunzi pasi kepiri ketatu kutsikwa nemombe ari pamba ipapo akanozosumudzwa pamba ipapo achiendeswa ku hospital sabhuku ndokungomira achiti vana vangu kana muchinzwa vese vasina zvatira sangana nazvo budai pa yadi pano munopera kufa amave nyuma kasiya vataura mashoko nezvei right kuti mimi hakudei pano makanga musinga uye so zviri kuitika zvikazvika zvechokwadi zviri kuzadzisa amhende vasingari kuna sei kubuda mukoma KB vana vakabuda kunzi kuyadi Vakanyara kupinda mumota kuti vadrive mota vachienda. Ndokurara ipapo. Mangwana hama dzaamai kusvikira dzagadzira zvese. Makofini rauya. Vamwe vanoshidza kuti tine mari dzatinadzo. Tine chikafu chatinazvo kanzi
kana vakatava kudai pano hapana chikafu chinogamuchirwa zvese zvamaisa mukatumu ngazvibudiswe kunze hezi ndibva zvabudiswa kunze zvabudiswa kunze vakaenda kumakuva vanhu vakaenda kunoviga munhu vaviga munhu kumakuva ikoko vana vagara